Judges chapter 16. Chapter 16, Judges, verse 20. Then she said, the Philistines are on you, Samson, and are waking from his sleep. He said, I will go out as the other times, shaking myself free. But he was not aware that the Lord has gone from him. So the Philistines took him and put off his eyes. They took him down to Gaza, shining him with bands of brass, put him to work crushing grain in the prison house. 22. But the growth of his hair was starting again after it had been cut off. Father, we honor you, we bless your name of this place. We thank you, Holy Ghost, for your presence. We thank you, Holy Spirit. Amen. Now we are in the on Samson. He was called by God. Philistines. But Panenguwa Yakabat was an hapka. But Arimuna calling Yakubulitsavan Pautapa. My Philistines, I tonga Vanamesgai. Mungari no Bavare is Amuruman on Samson. Kutako Nekua Buritsabaguchani. But the Pandavenga Parikutot. Watch your courage, Panamari. Anga to tight nema Philistines. Our guns are Konekukunda. Now continue the series how to walk with God. Nobody the one side of God that no go farida jet. But I'm here to tell you, you need to know the both sides of God. Right. No wonder Jesu Bakawia. Wanu pavaita isa Jesu. Thomas akati tiladze kuna baba. Zvanzi ayo kana watoona inini watoona baba. Kureva kuti wanga vakuona face ya Mwari pana Jesu. But the Old Testament, Moses akaratidzwa the back part of God. Kureva kuti ndine two sides of God. The back part of God and the front part of God. Right. But now no matter which side. Samson ane calling yakupone savanhu kubva kuvaFilistia. But pandaverenga pari kutaka batwa nemaFilistia. Iye ane calling yakubuditsa vanhu pakudzvanyirirwa nemaFilistia. Zvanzi ndokubva amuka nesimba akati ndichaita zvandinoita mazuva ese. He was not aware that God is already gone. Mwari vanoti handikusiye ndinewe. Ndine two incidents dzavaifamba nevanhu vakasiya munhu. Jesu ari pamuchinjikwa anoti, Mwari wangu, mandisire. Apa Bhaibheri rati Samson haana kuziva kuti Mwari andisiya. But hazvina kumuita musatanist. Munhu waMwari asisina Mwari. They can't bring the revelation so quick. That's regular kukanganisa. Jesu bari kuti Mwari wangu mandisire. Mwari kana uchifamba mutsi kutaura kwavo avakusiye, that's true. Kwapa Jesu chichanga atati kuti baba vamusiye. One chikori obvious tiri pachena. Anga atakura zvivi zvedu. Kureva kuti anga akasiyiwa naMwari tisu. Saka zvinotisiyisa naMwari takazvipa Jesu. Mwari ndokubva vasiya Jesu ndobva vauya kuno. Kureva kuti kusiyiwa kwaJesu yanga yatori sign
yekuti Mwari akuno. Aisei kana Jesu akatakura zvivi zvemunhu wese pamuchinjikwa, Mwari ndokubva vamusiya kureva kuti Mwari vakupi. Tanga right that. Saka Mwari anga upside kwenu. Saka pese paunonzwa kuti Mwari anga apfa, unofanirwa kuziva kuti anenge aenda kupi. So Samson haana kuziva kuti Mwari havachafamba naye, but achiri mumission yaMwari. Mwari havana kusiya Samson kuti zvake zvingoparara. Vakasiya Samson but vachine pfungwa yekuti Samson akunde. Ipapa ndopanga kuti ndingatsopa break. Samson haana kusiyiwa naMwari kuti Mwari vati handichakuda, waenda kumaFilistia, wagerwa musoro, ndakusiya. Mwari vakamusiya iri trick yekuti ambobatwa, kuitira kuti akabatwa akanounganirwa nevazhinji auraye vakawanda. Kana uri munhu mukuru unongoti Mwari mumbondisiyawo, but kana uri mudiki usadaro. Jesu akauya kuzotifira pamuchinjikwa. Jesu ndi Mwari, saka akaenda pamuchinjikwa azviite kuti afe nokuti ndi Mwari. Saka Mwari vakamusiya anofa, kureva kuti kana akainga kuzofa akasasiwa zvaakainga azviite. Izwi rekuti Eloi Eloi lama sabakatani irevelation ipachena kuti pane nguva dzaunosiyiwa kuti zvaunoda zviitike. Hakusi kusiyiwa kwekumakwa, kusiyiwa kwekudiwa. Dai Mwari vakaramba vaina Jesu, vanhu vaiswedera naye pamuchinjikwa haafi azviite, but iye akaingei kuzofa. Saka Mwari vanofanira make sure kuti vanombomusiya kuti zvaakainga zviite. Saka Eloi Eloi lama sabakatani irevelation yekuti ukaona achitanga akusiya, pane nyaya dzari kuda kuti dziitike dzakakunakira. Nokuti iye akarurama haangakusiye kuti haachakuda. Ukaona akukusiya, ndina amai vangu taiti tikauya mutown vaindibata ruoko kucrossa marobots, but ukaona nzera iyi ana amai vake mutown unonzwa sei vachicrossa marobots kuti famba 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 famba. Unonyatsoona kuti level yerudo rwaamai rwapfuriridza, runomakisa jaya. Saka amai ukaona vachikusiya hakusi kushaya care, though care itori too much, wakurisa kukubata ndokushaya care. Anotokomplaina akabatwa roko namai wake mutauni, mama kuenda ndofamba, aiwa uri mwana wangu ndokuda uya kuno anototi aiwa munondimakisa. Ari kuti rudo rwenyu rwakumakisa this time because ndakura. So murwendo rwekufamba naMwari, there will come a time yekuti pane paunoda kubuildwa iwewe nokuti inzwa kunamata mweya waMwari uri matiri, the Spirit of God in us. Chinonamatiswa inyama, chinonamata mweya. Rekanisana kule futi, nyama iyi haipinde denga yakatotongwa, inoora haipinde denga, but kunamata mabasa. Chinoita mabasa chii? Nyama, but yakatongwa kari kunzi haipinde. Saka nyama kana yakutongwa nemweya ndopa ingaite zvinoda Mwari, nokuti iyo ine zvainotodawo maringe mutongo wayakaudzwa. Nyama yakanzi haipinde denga inoora, saka inotoziva kuti kana kuenda kuchechi 3 days hazvishande, kana kutsanya hazvishande. Nyama inotozviziva kuti vari kunditsanyisa but handiende.
Saroni bato yako hombe. Iwewe ni nyama yako utumnogatirishana sei. Satana sata uya. Iwewe ni nyama haufa. Nokuti wakagarane chini chisiri kuenda kudenga, iwoda kuenda. Ende ichocho ndo chinokufambisa kufambira zvedenga chisiri kuenda. Vanotodiwa simba kaipapa. Unozvitora nyoni. Vanotodiwa simba. Mweya kana ukatoda kuenda kuchechi, nyama inogona kuti tsano taneta. Sei nyama yati ndaneta. Inotozvati kana ndikashingirira ndakatongwa kare. Saka totongogarawo kuma hapana zvekuita. Kureva kuti kunamata hakusi kubuda munyama, kunamata kukunda nyama. Kunamata zvinhu zvemweya. Rega ndidaiso. Sandichiti vazhinji vanonzwa kunzi usaite chakati, usaite chakati, usaite chakati. Old Testament ndo yaiva netsika iyoyo. Usadai, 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 usadai. New Testament hakuna usadai, usadai, usadai. New Testament kuna yekungoti ida Mwari nemoyo wako wese, ida muwakidzano wako wese, manamata. Hapana usadai. Jesu anoti the commandment yanda kukupa izvesvi. The new commandment that I give you now is to love one another. Aishe. Jesu apeteni. Hakuna usazodai, usazodai zvemunhu. Rudo rinofikisa nyaya yese. Kureva kuti 10 commandments yaiva shadow ye-real love. Yeah. Ukada muvakidzana umbire. Ukada muvakidzana umutorere mukadzi wake, utore mombe yake. Ukada mumwe wako ndokutonamata kwacho nokuti haugone kuda Mwari usingade munhu waunoona. Saka all 10 laws usadai, usadai, usadai. Ingori pakuti ida Mwari. Ukatoda Mwari haudaro zvakarambidzwa zviya hauite. It becomes automatic, it's a lifestyle. Samuchiona varume vasingaite nhumbu. Kana akanzwa kuti kune vanhu vari kumitisa havhunduka. Anzandiri safe. Itype yake. Kureva kuti kunamata kana munhu ava munashe achisikwa chitsva unenge watype yekuti nyika ikana ikataura dzimwe nyaya unowaza ndezveikoko. Kunamata kuchinja taipika. Yeah. Hatisi venyika ino asi tiri kugara papi panyika ino. Saka Bhaibheri rinondivhundutsa inini. Rinoti ukama nenyika rivengo naMwari. But hande kuna John chapter 3 verse 16. Mwari vakada nyika. Ini ndikaida tamakani. Ivo vakaida. Mwari vakada nyika nekudaro. Rimwe verse rovarati ukama nenyika rivengo naMwari. Ko Mwari wacho anodei akada nyika. Chiona zvaakaita kuti uzive kuti Bhaibheri harizvipikisi. Mwari vakada nyika nekudaro vakapa mwanakomana wavo Jesu. Iwewe ukada nyika ukasaipa Jesu ndopa unovengwa naMwari. Farira nzenza uchidzipa Jesu. But ukangodzifarira unomakana nomudhara. Mudhara akafarira nyika anobati Jesu uyu. Ndokufarira vakomana vane zeti Jesu uyu. Ndomona vakomana voti haugopinda gospel. Vadiwa nomudhara. Mwari vakada nyika nokudaro vakaipa mwanakomana wavo. Iwo unongoida chete. Hauipe. Ukama nenyika ruvengo naMwari. Asi Mwari wacho akada nyika. Saka akaigona sei? Ane zvaakapa nyika. Zvekuti akaipa Jesu inenge isisiri nyika. Rinenge raadenga ririkugara panyika. God bless you so much. Thank you. Iya madzangu. Nomba munowaziva mfundisi mumwe. Samson akabatwa nevaFilistia akakerwa msoro. Calling yake muna Mwari ndekuuraya vaFilistia. But pandaverenga ndiye anenge ari
pataiti. Zvinoita here kuenda pataiti uri munhu waMwari ane calling area yake. It's possible izvo kaizvo. Akazodzwa nedenga kuuraya vaFilistia. Apa zviri kutobuda kunzi anga akatoiswa cheni nevaFilistia. Iye ane calling yekuuraya vaFilistia. Vazhinji vedu zvatakatenda simba ratinaro raJesu nderekukunda nyika, but ukatarisa life yako so une cheni dzenyika. Kushaya basa, kushaya peugara, kushaya chii. But wakatenda anokupa simba rekukunda nyika. But ukazvitarisa izvezvo nyika yacho yakatosunga iwewe une simba rekukunda nyika. But I've got good news for you. I've got good news. I want to show you the other side of God. Michael akarowa Satan, Lucifer. Lucifer akawira pasi. Lucifer akanzwa rusi. Jesu ndokubva auya. Jesu kwakurohwa andei kumaresults akunda. That's the other side of God. Kuna Mwari hakuna loss. Ukaona uchiruza una Mwari pane wini iri kurohwa. Satan akarohwa akauya panyika akati aparira anapa ndomira mina. Jesu ndokubva auya. Satan akati akomana batai munhu. Batai munhu. Nokuti Satan akariverenga kuti Jehovah God he neither sleeps nor slumbers. Ndokubva aona Jesu akarara mugoti akati uyu asi Mwari harare. Mwari ane mamwe matricks ekuti Satan haazvinzwisisi. Bible rinoti Mwari harare. Jesu ndiMwari akamborara mugoti. Ndozvakaita kuti Satan afunga kuti saka hasi. Ameno Mwari zvavari kungoita kuti vanhu vafunga kuti hausiriwo uchabudiri. Iye Mwari akutoziva kuti ndiwe. But the problem andinayo ina Judas. Munoziva chakauraya Judas. I-cancelling kwete sin. Akomita sin yake, crime yake. Akauya kuchechi aipinda kuma high priest. Akati varume mari yenyu zvandaita hazvina kururama. Chechi ikati ndezvako ibva pano nemari yako atiri kukuona. Judas akati ukaona chechi yakuramba kufa kuri nani. Nokuti inzwa Jesu akauya kuzofira vatadzi including vari kumuroverera. Zvikuru sei neatotengesa arimo muchikwata. But chechi isingazive zvakainga Jesu pane kuti ikupe hope inokupa rope. Unorembera manje so nenda kumuti. Why havana revelation yekuti dai vaizviziva vaiudza Judas kuti usacheme dya mari. Muchinda watengesa ari kutofira genga rese usanganisa newe. Itori profit yako. Ane profit murume watengesa. Kunoona sinazive profit ina Kristu man. Ozati Judas mari akatengesa Jesu. Dai akangoidya. Obva aregererwa futi. Ndopa ainzwisa kuti zvaJesu zvine mari yake. But akaluza mari. Akazvijaja ega. Why? Type yechechi yapinda aiziva kuti akaingei. Saka inotomudza kuti ameno zvako. Ino Bible rinoti Satan akapinda muna Judas akaenda kuma chief priest kwete kubhawa. Kuna umwe mweya unokuendesa kuchechi kwete waMwari. Usangoti ukapinda chechi kuti ndakanzwa Mwari. The devil entered Judas. Akaenda kuva priest kwete ku night club kuna imwe type ye church inoronga kukanganisa pfungwa yaMwari. But inenge ichitonzi church ma chief priest kwete priest chete chief. Kana vayona ma white collar ndonga yonga atori ma garment ye white thread avangaita collar ma chief. But chinangwa Satan akatoziva kuti ndikapinda uyu anofanira kupinda church iyi. Nokuti chechi yakatomaka pfungwa yedenga racho. Munguva yatavaka ukasakura mukuzviunderstanda zvinhu zvemweya. Mweya discerning spirit inotenderwa. Ndotinonzi CID chekunamata kuvheta mweya. Mwari
chikumbira chisi ching'anga kunamata. Munotenderwa kubvunza kuti mazviona kupi. Musatya kusikung'anga kunamata. Ndaona mabasa, bring your 50, bring your 30. Munobvunza kuti kupi munozotsvaka kwasiri. Vanhu kanzi vati ndangoona ndakushafe idzi so. Ona ikwa. Lokuti vanofeka vaite vashoma. Nokuti vanhu vakuona ufunge. Kune vanooneswa nevanoona vega. Ndakambokupa example kuti ndakamboba kubasa ndikanoshandirwa. Kwete neng'angayo. Watoba iye Mwari achiti usaba. Ndakaba ndikaenda kumuprofita. Ndikapiwa kundiso. Satani ane dzimwe chechi dzaanoziva kuti ukadai unonopinda iri zvinofamba. Ndapfugama payo zikanzi baba ndiri kuona dare remapurisa makaba dhiziri. Ndikati wangu mambo zikanzi. Ndikatovuka kuti pamwe ndichanzi kumbira regerero. Zikanzi haya kwamauya kuno maziva kunowiwa. Saka takatoita itori bofu tira. Ndopa ndakaziva kuti mweya wakatituma kuba ndomwe wacho watasangana nawo. Nokuti takaudzwa kunoviga manje. Zikanzi iri dombo iri mukarisa muhomwe hamuchadzingwa kubasa ndivada kudzingai. Ngati hamudzingwe. Ndikuona muswechudze mapurisa achikutsvagai monoviga. Unonyatsona kuti mweya wakandituma kuba ndomweya uri kundituma kuviga. But uyu manje wakushambira kuchechi. Uyu wakashanda neni kukambani. But wakabuda pachena kuti kushandirana. Kubatsirana zina Mwari mukati. Kujegana. Profita wa Mwari anaenda kune munhu Isaiah 38. Hezekia Mwari vati uri kufa. Hezekia amboti munhu waMwari kundiso. Mwari vati gadzirira wakutofa. Ndokubva atotena so. Munhu ari kurwara akaona munhu waMwari achiuya anotarisira kupora. Apa zvazvari vhesi tsana. Munhu waMwari akasvika nezviziviso zverufu. Vanhu vanofunga kuti zvitsvaka muprofita akaprofita kuti kunofa munhu. Uwerenge Bhaibheri. Kune vaitotumwa kunoudza ari kufa wacho kwete asiri kufa. Izvi zvitori nani zvinoitwa kuno zvikunzi ndingachafa. Bhaibheri kwaenderwa ari kufa wacho kunzi tsano manje. Kuna anasikawerenge Bhaibheri. Tamai anoprofita kuti munhu anofa sei. Zvanani zvatoreruka. Umwe Mwari aitokutuma kuti enda noudza nhingi kuti manje uri kurova pasi. Vana havasiye Mwari ka. Vanojaja nementality religion so kuti manje asvika ungaprofite kufa kwemunhu. Mwari anoona kutokutuma kuna ari kufa kuti mudza kuti tsana next week muri kurova pasi. Ndozvakaudzwa mambo Hezekia naIsaiah. Taurira mambo kuti vari kurova pasi. What a good sermon. Munhu anotumwa naMwari asi right. Kuwani ari right kuna Mwari. No problem yemunhu anoshanda naMwari anenge Moses vanhu vanomuti taurira Mwari abvise nyoka. Moses otaura naMwari. Mwari woti gadzira imwe. Munhu anoshanda naMwari asi right. Saka uchiona ufarire vana Mwari chaichai. Anotogadzira imwe. Vanonzi kufamba naMwari iko. Muchirumwa poparidzwa kuti taakugadzira imwe. Unyazoona kuti asi mafundisi atofarira. Vanhu vabuda muEgypt. Munoziva kuti vanhu pavakabva kuKenani vachienda kuEgypt vachiteera Joseph havanobvira vacrossa Red Sea, which prove kuti there is another way inotenderera Red Sea. Pavakafamba vega vachiteera Joseph vana Jacob havana kudarika Red Sea. Hapana miracle yavakaita kuti vacrossa. Kureva kuti vane nzira dzechibhoyi dzinotenderera machallenges. But pavanga vakufamba nemunhu anotungamirirwa naMwari, no shortcut. No problem yekufamba nevanhu vana Mwari chaivo. Havadi mashortcut. Kana nyaya yako ichida Red Sea nepo.
tinenge nokudze fevha iripo paredisi vaijipita vanokutera ndopavanosara. But mukashandisa rodhi yenyu isingaendene paredisi munobatwa. Nzira dzaMwari dzakatokunakira kudarika zvaunofunga. But Mwari chaanoda vanhu ndofunga vakaomeserwa gospel. Mwari haasi kuda kuti unzwisise. Mwari ari kuti believe. Haana kuti understand. Only believe. Haana kuti only understand. Nokuti zvaanotaura iyega hazvipindirane nelevel yako. Saka akati believe. Ungazvi-understand iwewe kuMwari obati kuna Genesis 3:15. The seed of a woman who crushed the head of a serpent. Adam aigona kuti aiwa Ishe ane mbeu ndini mukadzi haana seed. Ati unoziva kuti mbeu ine murume. Inzwa maparidziro aMwari. Mbeu yemukadzi ichapwanya musoro wenyoka. Hagona kuparidzwa. Saka achingoti believe haana kuti understand. Hazvinzwike. Kunamata kuisa trust kuna Mwari. Simple. Only believe. Isa trust yako muna Jehova. Saka Samson akaenda kumba kwa Delilah. Akakerwa musoro akabatwa akabviswa meso. Bandinoda ndepekuti haana kunamata kuti Mwari ndiri kuda maziso. Tine vanhu vari kunamatira zvavanofunga vasinganamatire pfungwa yake. Samson maziso haasisina. But anowana opportunity yekutaura naMwari anogadzira maziso. Oti Mwari ndipei simba kwete maziso. Ko simba unoridiwa usingaone. Simple. Pane kamukomana kanga kakabata Samson ruoko. Saka akaziva kuti haunamatire zviripo. Unongosubmita pane zviripo. Chimwe tiri kukudetsa wewe, too much prayer you don't submit. Too much prayer you don't submit. Uri kunamatira zvitoripo izvezvi so. Breakthrough yauri kuda iwe mudzimai wako anozvikwanisa kuzviita ukamupa mari yacho business iro. Usaende kuprayer, tenda kuti wandakaroora uyu anogona kuzviita. Samson haana matire maziso kana akabatwa nekamukomana kanoona. Anongoti shuwa. Saka Samson ndiye ane power. Kamukomana hakana. Ndopanonetsera submission. Unozviwiwa nevasina power. Nokuti ndo vari kuziva kunoshandira power. Samson power riripo baba. But ari kuteera mufana. Vanhu vedu vazhinji vakashandiswa naMwari musimba. Submission inonetsa. Aizve. Vekunyika vanotombozvigonawo. Tuku anogona kuridzana kapfupi. Achitoziva kuti vanhu vapinda muno ndevangu. But ototi tiri tesi. Unomuka tuku hazvizive. Akaridza vari tuna kapfupi. Kuti vanhu vazara ndevani vazhinji. Ndevatuku. Ungonzi mfana uya unanzvewo. Haana chaanenge achitoluza paituku. Anotogena kuremekedza. Zita rakanaka rinodarika mari. Samson ane power. But maziso haana. Pasaiti pake pane kamukomana kasina power. But kanoona. Ndati dai chechi yagona kuzviziva izvozvo. Kuti nyangwe Mwari akatidana tiri vanhu vakuru. Kune vafana vari kuona. Ngavamboti zvuwawo. Nokuti mbiri inoramba ika Samson. Kamukomana akazoita mbiri. Kamukomana kakauraisa vanhu. Vanotaiwa ndiSamson. But Samson anotoziva kuti pasina mufano. Kamukomana
kufilistia futi bandoka nombata so Samson wati Mwari ndidzorere simba rangu zvakare kurati Samson aiva nerevelation kuti Mwari pavandisiya havana kundisiya kuti havachandida vanisiya kuti tiite zvikuru. Unoti Mwari ndidzorere simba inoramba kuti Mwari vanga vamusiya. No wonder Jesu akaenda pacross anotarisa kudai ona pane mudzidzi kwete vadzidzi. Pane nguva dzekuti vanhu vanoteera Mwari mune zvimwe zvinhu but kana vapa kuitika zvikuru zveupenyu havateere. Jesu ari pacross zvanzi he looked and he saw a disciple, yet is a man with disciples. The disciple was called John. Let me show you the mystery. John anakuya nokuti akashinga. Peter anga akashinga kudarika John. John akauya nokuti aidiwa. Kwete kuti aidiwa. Anotonzi the beloved. John ndiye kuti vamwe vachinyora kuti Jesu akaberekwa naningi, baba wake ndiningi, uyu ndiningi genealogy. John akataiwa kunyepa. Pakutanga ranga riri shoko rikazova nyama. Ndiye Mwari, hapana munhu musavharwe. Wakomana vana kufa. Saka John agara anodiwa even pakunyora magospels akaudzwa chokwadi. Wamwangoti undobabereka ningi, undobabereka ningi. Ava kuti vachiziva kuti zvotanyora zvishande vaifanirwa kuzviziva nokuti pazvakasvika pana Joseph denga rakati kudii Joseph usadaro hamumo. Joseph aida kutobata Mary akati denga rikataiwa haumo. Saka vanhu vanyorerei rwendo rwese. Saka Jesu anotarisa John ona mai vake vari pasite ndobva angosiya. Ndakati statement iyo inokosha yekupedzisira yaJesu pacross. Kana munhu akufa kuti vanhu vanozvinzwisisa kuti mashoko ekupedzisira ndo chaiyo havhare vanhu. Ukanzwa kuti ndine mwana kumarondera ishuwa ukaonawo kumarondera akuya motozwa kuti mwana wacho. Kana mudhara akufa anotaura nyaya dzacho. Anoudza iwewe kuti une mukoma wako kuchipinga iwe. Uenda kuno achauya mukoma wenyu ari kuchipinga. Mashoko ari kusiyiwa nemufi. Saka Jesu ari pacross mawords ake they are too dangerous. Anoti iwewe Mary enda unogara naJoseph. I mean Mary enda kuna John. John, this is your mother. Mother, this is your son. Apeti zopane evhangeri rese papa. Kona Jesu wadii kuti mukadzi uya adzokere kumurume wake Joseph. Sei Jesu achirambanisa amai nababa. Aiwaka iyo uzati Mary angakarongwa naJoseph. But Jesu ari pamuchinjikwa anoti kubva nhasi endai kwaJohn. Kunoti mai makagara netype isiriyo kwenguva refu. Chaitoda muchinjikwa kuti muende ku-right place. Why? Mary type yechechi. Kana kuti Mary anenge iwewe anditi wakagamuchira Jesu mauri. Mary ndo zvaakaitawo akatotakura Jesu maari. Saka Jesu pakudaro ari kutosiyira iwewe mharidzo vari kuti Mary usagare kwaJose. Gara kwaJohn. Usagare kuna anokuda, gara kune wandinoda. Aiwa usumuziva. John anodiwa na Jesu. Joseph anodiwa na Mary. Chechi ikaita zvinoda Mwari inofamba. Kwete ikaita zvainoda iyo. Mary aidanana na Joseph, but John aidanana na Jesu. Saka Jesu achitaisa Mary ari kuona chechi yakambogara naye kuti chechi yanenge ndapinda inini haifanirwa kuenda kune zvainoda, inofanirwa kuenda kune zvandoda. Bhuku. Saka Joseph akatonzwa nemakuhwa nevanhu kuti adzimai wako vari kugara kwaJohn. Vanhu vangonzwa ari makuhwa kuti vana venyu vari kuwanikwa kuinterview, vari kukupinda kwaJohn.
nokuti vakarinzwa nemuchinjikwa shuwa kwacho savaende chekuti vanhu vedu vatorwa izvo une vanhu ivo vakanzwa repamuchinjikwa rinovapa zvavari kushuwira avanoenda. Ndakati Uriya problem yake anonzwisisa kusvika pakufa, anopiwa tsamba yerufu rwake obva ava messenger wacho, tsamba momwe kwakuenda kuhondo, tsamba yakatonyorwa kunzi Uriya muisai pamberi pehondo afe, kwakudhirivhana mambo kwakuerenga ari kuhondo zvandorati endai kumberi ipromotion iyo. You are now a commander promoted to die because you are too loyal but uri ignorant pama scriptures. Dai akagona kuverenga ari muroti yanga isingaitike nyaya. Problem yako auverenge. Hey, buki nderako verenga. Mwari ndi mweya anonamatwa mumweya nemuzokwadi, iwe yenyu haidi zvemweya. Wega unofanira kutoona kuti haidi zvaMwari. Ungati wakavharwa hauverenge iwewe, hauna kuvharwa. Amen. Vari kutora advantage yekuti wakavharika. Hauvhari akavharika. Mwari ndi mweya anonamatwa mumweya nemuzokwadi. Yeda hite zvemweya kokungoti yeda hite zvaMwari nokuti Mwari wacho mweya ka ukatoona pasina zvemweya ahapo hatina mate munyama izvi ndi mweya by the Spirit of God ndokuti tina mate. Munhu akaenda kuSouth Africa abuda muno akanonyora pamba pake kuti Embassy of Zimbabwe, hurumende isina kumutuma, haana basa raanoita reembassy. Vanhu vanenge vachiti pane muzimba kuti unzi embassy ndokunge uchiwirirana negovernment iriko at the present. Kana waenda out hauite ambassador nokuti wagarisa muno, unoita ambassador nokuti unowirirana nevari muno. Tine vanhu vagarisa muchechi but vasingawirirane nevhangeri. Saka uchiona kana unamatira headache haiende but unerita. Hausati waambassador uri resident. Munogarawo imomo. You need to grow, you need to mature. Samson akabviswa meso, haana kunamatira maziso. Maprayers mazhinji ari kuitwa nevanhu ileki yekuunderstanda dzimwe nzira, nokuti zvona handi zvese zvaungati Mwari. Zvimwe zvacho Mwari wacho vakatonyora itsamba yako kuti kana zvadai unodai. Amai Loti ndovada vakabuda muSodom ndokubva vacheuka, ndokubva vava chiru chemunyu. Jesu ndokubva auya zikanzi mukateerera vhangeri rangu maKristu munenge mava munyu. Saka ndichida mai Loti, mukadzi waLoti akabuda muSodom, abuda akacheuka akava chiru chemunyu. Jesu paakauya ndokubva ati maKristu ese muri munyu. Saka takafanana namai Loti. Mumwe anoona problem yamai Loti, aiwa hapana problem, rega ndipedze nebhuku. Mukadzi waLoti itype yechechi ine revelation, saka akaita munyu kurepresenta maKristu ari kuuya. Zvinoita munyu ndeizvi, munyu ukapinda musupu hauoneke but unozivikanwa kunzi wapinda. Unotongonzwa kuti sauti iripo, maione yapinda, haioneke but ine maresults makuru. Nokuti kana munhu aberekwa nemweya haazivikanwe kwaanobva nekwaanoenda, ndomunyuka. But mhepo ikapfuura apa, munhu kaona muti uchidai, munoziva kuti mhepo yauya, but kuti muiona hamuiona, munongoona maeffects. Samai Loti vaifamba semhuri vachibuda, obva vacheuka.
But Evangelist rangarati musacheuke. Endai. Iwo ndokuregera. Terera Evangelist ndokucheuka. Regandi kudzei mystery iripo pawebsite yaMwari. Ukangonzwa zvakanyorwa usingawirirane neakanyora uri padhuze kurasika. Alright, regandi vadzikisi. Jesu paanoti kuna ani maperembudzi, endai munozviratidza kumaprista. Mumwe anodzoka. Adzoka anobvunzwa vamwe vari kupi. Kureva kuti muchinda uyu mukangonzwa zvaataura chete, munoita wrong. Usimbondinzwi. Ari suppose kubvunza adzoka kuti wadzokererei ndamboti kudii. But anotobvunza adzoka kuti koenda vamwe asinganzwe so. Saka secret ndei. Chaita kuti murume adzoke. Vanga vanzi endai munzira. Munozviratidza kumapriest. Jesu wacho ndiye nzira uye ndiye high priest. Saunoenda uko. Kusaziva person, wongoziva scripture, unoenda kuheresi, une zvakanyorwa. Sautona vanazhinji vanoita nharo dzeBhaibheri, vanenge vachitopa vhura. Kungoti havana kuvhurwa. Ivo ndo vari kuvhura. Nokuti ukashandisa zvawaverenga apa so. Aya masecrets aya. Akaiswa pachena. Mwari ndotsika yake. Avige kuseri. Anoviga panze. Mwari asi munhu utanga vige. Amai Moses vakatora mwana vakanoviga kurwizi. Mwari akati program ndeyangu iyi. Mwanasikana waFaro inotora Mose. Toda kuvigira mubamenyu imomo. Kuti zvityise. Satani saka wakaona paaedza Jesu aikota scripture. Problem ya Satan anga ane word but anga asina relationship. Saka Jesu akamuti muedzo ridzii inobvura inobuda muBhaibheri. Kuda kuti ukaverenga Bhaibheri usina ukama naMwari hauwani zvinobatsira, unowana miedzo yako. Apa ndokuwadza. Satani akaverenga Bhaibheri kuti zvakanyorwa wani kuti anotuma ngirozi dzikakubata. Jesu akati miedzo iyo iri scripture. Kuita scripture usina Mwari muedzo. Christianity relationship. Kwenda kuswera wakabata Bhaibheri iye asina kukubatawo. Unokuwadza wani. Sakona murume anonzi Noa akanzi taurira mukadzi pinde. But iro Bhaibheri rati Noa ndiye awanirwa favor. Kwete gudo kwete tsoko. Pawanirwa munhu favor. Zvakaita kuti nzou ikwane zvaapachena kuti size yedhoo haisi size yaNoa. Ipapa grace wamwe hamudzinzwisisi. Unotofunga kuti Mwari uyu akafita iwewe chete. Iwe dai Noa akavaka dhoo yareka achimesha height yake, hapana need yekuti nzouya. Not my measurements edo ane grace. Mwari uyu achiri kuponesa vanhu vari wesidha niwewe. Kungoti wakafunga kuti iwewe chete wakamesha vhangeri nezvaunoita kwete zvaanoda. Reka nzouipindo. Ndakati vhangeri remusango riri dangerous. Kune vanhu vakaona mawidzi mumunda vakaudza Jesu, taona mawidzi titenderei kunodzura. Kune vanhu vanofarira kushandira Mwari, but kune vanofanirwa. Vakaoma but zvinzwa izvozvo. Kune vanofarira kushandira Mwari, kogoita vanofanirwa. Scripture inoprova. Kune vakaona mawidzi mumunda vakati Ishe kwaita mawidzi tonodzura here, ndokunonzi kufarira kushandira Mwari. Mwari ndokubva vati kudii kutaipi inofarira musaende. Regai zvikurirane. Kutokurirana kuri nani pane kuenda kwenyu. Kune mawidzi ari nani darika mumwe pastor.
Wausushimzela. Mumunda maita mawitsi arurisana newitsi. Munhu ndokupaenda kuna Jesu. Tonodzura here. Zvikanzi aiwa. Iwe itomira bheta zvikurirani. Zvitori bheta kuti kuite mawitsi pane kuti kuite iwewe kumawitsi. Chiri chinonzi calling chakaoma sho. Calling kudanwa kusikuuya. Rudaviro remunhu atodanwa. Saka ukona Isaiah akabuda pachena. Pana Isaiah chapter 6. Kuti ipapo ndopa ndakadanwa. Mwari vakati ndotumani. Ndikati ndiri pano. Saka wanyorerei kuchisvika pa chapter 5. Iwe usina kudanwa. Kufarira basa. Isaiah akadanwa pa chapter 6. Vakafamba Mozia, ndakaona Mwari, vakati ndotumani, ndikati ndiri pano, kokongotumwa nanu. Aizviita nokuti aida. But pa chapter 6 anga akuita nokuti ari kudiwa. Moses anoburitsa vanhu muEgypt. Joseph anopinza vanhu muEgypt. Munhu waMwari ndeupi patuwa? Anoburitsa anopinza Egypt. Anonzi men of God ndeupa. Vese. But tiona zvavanoita opposite. Sei munhu akaita singapindirani nechechi yenyu uchiti musatanist. Dai uri iweka wakapinzwa naJoseph onzwa Moses auya achiti ngatibudai Mwari avadi tigare muno. Unonyatsoona kuti uyu ndiye musatanist. Mwari vakatoronga program iri tigare kuno. But kuita kwaMwari munhu kana ane calling it's for an appointed time. Clash yataita yevanhu vaMwari. Vese vanhu vaMwari kune ari kuoperate mu wrong time. Calling yako is for an appointed time. Moses akaberekwa munguva yaJoseph panoita chaos muEgypt. Mumwe achiti ngatipindei, mumwe achitoti ndasangana naye ngatibudei. Tuma church. No, pinda mwareka kuri kuya mvura. Jona buda. Upinde mumvura tiende. Hey. Kura anoparidza sei. Kune vanonyudza nevanotyira kunyura. Vari vanhu vaMwari vese. Saka chona takasiyana. Kune type yaanogona kunyudza Mwari. Aiziva kuti uyu akanyura anobuda. But Noah, tambira Mwari ekanowa. Zvodana Jona. Jona akanyura anobuda but Noah ambuda. The other side of God. Rumwe rutivi rwaJehovha. But miyo akanzwa nembiri kuti Jesu ari kuporesa. Shuwa akadanidzira. Akasheshwa. Ndingakuitira indoda kuona chiona. Handei kuna John chapter 9. Rimwe bofu raane nhororondo kuti ukasangana naJesu unonzi chiona. Iri harina kunzi chiona. Rakasangana naJesu rikatumwa. Ndamunogeza. Kuchiona ichataurika mazuano. Vanhu vanoda wedhira vanoda kwete chiona. Unera wakatomirira izvi. Akumaziso anoda kuti utange watumwa. Yako situation nda kuti tange wamira kuurai. Dzimba ndichadeclare but kufeva ukutsano. Yako nyaya maziso shuwa. But hasi yese atinoti chiona. Ndakuparidza kunge Jesu manje. Ndakuparidza mushi. Iwe achiswa mafuso aigona kuti kuna Jesu. Ndiani ari kudaro so? Ondini Jesu nzi. Atidi kunyeperana kumana. Jesu ndakanzwa maitiro ake. Vanhu vanonamata Mwari nenhororondo. Havana revelation vane history. Jesus. Madanirwo andakaitwa naMwari inini. Asi madanirwo anoitwa mumwe naMwari. Saka vanhu vanovheta munhu kuti wakadanwa here. Vanenge vanoshandisa history kwete revelation. Ichakadanwa tabva kunohura kaisita kurwara neTB.
Don't zvandiriweni inyasha kutomira pano so. Ini ndakati ndiri type yemufundisi asina nhororondo yekuti ungapoze nevanhu pavanhu kuti pastor wangu wobvunzwa kunzi aimboita sei unotiza. Ndakafanana nembavha yakanzi naJesu handei kudenga. Yanguva yekorona kudenga yematestimony Pauro aigona kusumuka. Ndakaparidza pavaGaratia, pavaEfeso, pavaKorinto, Abrahamu osumuka. Ndakabva Harani ndikaenda kwakati, ndikaenda Kenani, mbavha yosumuka. Ndaiba bati ndiri kuno kosa zvinoshota. Vamwe vachitaura zvavaiitira Mwari, uyo ari kutaura zvaakaitirwa naMwari. The other side of God. The other side of God. Ini handigone kutaura zvandakamuitira, ndamira pano kutaura zvaakandiitira. Mwari akandiponesa. Variko vane zvavakaitawo shuwa, but akwete inini haisi type yacho. Isi kungonzi handei sembavha iyo pamuchinjikwa. Hakuna chechi yakapinda, hakuna chegumi chaakabvisa. Kungonzi handei. Imagine munhu waakabira kana akazvinzwawo kuti aenda. Ndono kudenga kune noise. Kunogona kupinda type yakakuitira rafu. Rega ndikupe tipi kuti usazoita bitterness. Hakupinde vaunoda, kunopinda vari kuda. Ameno tuchapeita sei. Saka uchiona munhu wakamaka iwewe hafu. Ari kudhonza. Chakanakira Mwari haana komiti anobvunza. Iye pachake ikomiti. Zvaatoronga zvinopasa. Akangoti uyu ndiye akudai. Pane paakarangarira David ndiwo uchauraya Goliath. Atopedza. Moses ndiwo unoburitsa vana veIsraeri. Atopedza. They were better people. But God's choice is dangerous. Nezino ndakabata nyaya rapo chifewe. Vanhu vakastruggle kubuda Egypt kuti vauye kuti vapinde Kenani. Vazhinji vakafa vasina kupinda. Yeti muKenani macho kuJeriko kune chifeve chakamirira vari kuuya. Aingohura chimirira vamwe. Unozvinzwa here izvi? Rapo hana chakanaka chaakaita, ane zvakanaka zvaakaitirwa. The other side of God. Rapo chii chawaita aiva chifeve, akazodi akaroorwa, akava tateguru waJesu. Chii chaangagona? Hapana. Ndo zvinoratidza nyasha kuti Mwari vanogona kuchinja life yako zvisina nhororondo. Birita kana chivaka anotanga nefoundation, madziro waita roof. Chiverenga Genesis 1. Pakutanga Mwari vakasika chi denga nenyika. Vakatanga nei roof kuti zvityise. Pakutanga Mwari vakasika denga nenyika. Vakatanga vaisa roof. Hakuna birita anotanga neroof unodzingwa. Ende iri kuti watogona kuimisa roof pasina madziro. Havakushandze futi. Sana tiri zvemushonga. Tinoda vanhu vane mapepa ebasa. Hakuna anotanga neroof. Isaini iyoyo Genesis 1 kuti zvisinei nenhororondo dzako, God can start with you. He can do it. Asati afunga zvepasi akatanga agadzira denga. Kana umbofunga kuti rinosapotiwa nei kuti as long ndariti rinomira ipapo ndiri support yacho. Your support is Jehovah. Support yako ndi Mwari. Support yako ndiye Mwari wacho. Achamira newe ndi Jehovah. Saka Samson vanomuendesa pane